Unge chinhu chinonziwa nano hachisi kutamba nacho. Vanoshanda nyasha zhinji. Makamboenda kumichato inoitwa mukatume yekuti muchato anenge akapfeka inonzivhei kudai. Pane akambozvona. Ini zvaindinetsa kuti vanomuvharirei kumesa kuchato toda kumuona kaizvi. Apinda hake machena toda kumuona. Vati zvaindinetsa kuti mutemo wavo vanoti ngaapfeke vheyu. Vari kuperekedza vana basa resa. Uyu nga vane picture yekuti yekurorwa iyi hainei nefesi. Saka fesi toibvisa paprogiramu yemuchato. Nekuda kwekuti zvichida ari kuperekedza akatoti nakei kudarika ari kuperekedza. Rugare kuna vanotenda. Vareva kuti kana waya mumba wimbomira zvekuti fesi yakazodii. Iti mwari makaita yenyu makandipa musha ukavakika. So kana wakushumira nekuitira mwari iye ukaziva kwaakakubvisa nezvaakakuitira hauremerwe nekuita zvinodiwa muimba yake. Munhu unokanganwa kwaakabva unokanganwa nyasha nezvinoitwa namwari muupenyu hwake. Iye angatoda kumanikidzirwa kuti tiri pamazuva ekudai ngatiitei zvakati ngatiitei zvakati. Pane ini ndainetseka kuti sei munhu akasaretengeta mwana wake anotonyeswa kumaintenance. Indaifungidza kuti zvaifanira kuita easy kuti munhu ade mwana wake. But zvatinofungidza kuti zviri easy zviri common hazvisi. Kune mweya inorwisa munhu nekuti wake waakabereka achengeta. Nyika pakutosvika kugara pasi kuti ngatisungei ana baba vasiri kuchengeta vana. Unozvaro dai kusina nasa vamwe vabereki dai vakafa nekuti vakabereka vana vasingazoti takaberekwa. Vabereki vakutopona nemari yekunasa iye vane vana. Nyika yakagara pasi kana kuti tikasaisa nasa vamwe vana marombe mwemugara anofa. Raiti zvinofanirwa kureruka kuti munhu achengete mubereki wake. Hazvina kuita sekudaro panyika pane mweya inorwa nevanhu. Kana uri mubereki une vana vanokuchengeta ipambiri kuizvi mwari vakuwanira nyasha. Nokuti hazvisi izvi kuti ungonzi une vana kune ane vana vazhinji vanotowana. But you can't be a governor, what's it? Eh, Kunemuya inorwa nemhuri. Ukaona mhuri yako yakangona pasomu china matamwari. Ku ipambiri kuizvi namwari. Kudza mwari ugare kuna vanotenda. Nokuti hazvisi nyore. So ukaziva kuti ndimwari iyeyo. Kwete kuti vana vangu vakarongeka saka vachimira neni. Zvinovarwisa zvinei nekurongeka kwavo.